Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu One Chivitiviti apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Pakaipa, pari kupisa, pari hot, hazvina kumira zvakanaka, hakusi kudyiwa rinopisa. Advocate Nelson Chamisa vadeleta post iya yavaitaura zvana Hezekiah nana Razaro zvikazodii paya. So it was a mockery. And takaitaura nyaya iyoyo sezvainga ingori kuti this is a mockery. I personally conducted them, asking them questions, and they answered the way they wanted to answer. Zvisina hazvo kuva rude kana kuita sei, and zvekuti hazvikwanise kuti nyaya dzinotaurwa in confidential dzikwanise kunge dzichizobuda papublic party. Vakange vane mareasons avo akasiyana one anga achifungwa nevanhu. So they decided to take down the posts Ivoneshi neteam yavo, but in response of what's about to happening and the response ichazokwanisa kunge ichibudikira ipapo zvekuti zvinhu zvazokonzeresa kuti patangotonzi chapukati project ya ED, because akutanga kuita se kwataka chiwenga. Nyaya idzodzo manje dzakabva dzaita kuti patange kutadza kunzwisisana kwakawanda. Saka Chamisa zvongona the best way is to delete that post kuti zvopedza mutauro. Asi nyaya dzanga dzatofamba kudhara, vanhu vanga vatoona nechekare. Saka handizivi kana ndichinge ndine zvandanga ndasiriro zvangu panyaya idzodzo. So vaChamisa vakadeleta post iyaya yavaitaura nezvachiwenga, yaitaura naRazaro this, Razaro that. It was a sermon yanga yaiswa naVP Chiwenga vachitaura zvakasiyana siyana kuti vachikurudzira vana veZimbabwe kuti onaika zvinotoshanda ndezvekuti motoisawo maoko enyu, then Jesu uzouya uzoziva kuti apa parikuda kupindurwa. So like hanzi paakanomutsa Razaro vakataura kuti guwa ndeiro, zvikanzi chibvisai matombo rirapo tikwanise kuita basa, tikumutsirei munhu wacho. Yanga yata semunhu anga atofa kudhara, saka painzi Camp 3 yadzima yafa kare. Zvikanzi aiwa mochitanga maisa maoko kuti mukuru kana achinge asvika ochipedzisawo ndima, mabatirwo anofanira kunge achiitwa ndima. Ndo panga pari kunetsa nyaya dzacho. Saka ndo pakabva patanga kumokwa naAdvocate Nelson Chamisa, Razaro this, Razaro that. Zviri fani, ndikazvifunga zviri fani zvinotaurika nemaZimbabweans, but hatina zvatingazviita. At the end of the day ndo nyika yacho yatinayo, ndo vanhu vacho varimo vekutotiwo we can't live without those people. So ladies and gentlemen, iyi nyaya yanga ingori pfupi, haisi nyaya yekuti tingada kuti nzitirebese kuti tingodzane kuti post yabviswa yekuti anga achiningina zvaChamisa, but vanhu vakapopota zvisingaita, vanhu vakavava pakatanga kubuda ma-revelations akasiyana siyana. So these guys, what they are doing right now is they are avoiding kutukwa nevanhu. Havachadi vaneta, they are sick and tired kuti vanhu varikungoramba vakungotukirira, yeyo wakazodai wakadai, wakazotibatsira nei ukazodi So ndo pazvasvika izvezvi. Kana muchinge mune zvenyu zvamuchange muchida kutaura, tinosangana mucomment section muchindiudzawo kuti murudawo kuti kudii kana kuti murikuionawo sei nyaya iyoyi. Ngatimbogumirai panapa. Have a good day guys.